ane gore 6 months amene gore 6 koko anga kavarika anzi chinengo isikatudzo yake kubva ari mudiki hapana akazona kuti mwana ndochi ndozvaari akuti mwana akuri normal but amene zvakazongoitikawo sei kuti amene wacho nambo vazozviona kuti mwana ndochi ndozvaari so zvakazooneka negore ne6 months aine 6 months gore 8 months ari gore 8 saka pisa pavaigezesa meno kuti zvanga zvakaitawo sei kana zvinhu zvangovhara uchi hapana akaona kuti mwana ndochi ndozvaari mwana akatovharika pasina angauti nepoita weti padiki kuti akada kuita weti aitosvika kana 30 minutes ready ati abuda valaswa chipatara kwekuye mwana aitaswa nadoctor dota akavhara mwana anoma mukuti apinda mutheatre kunotaswa nadoctor doctor mboona mwana ari normal akatoti kwemgogo mwana ari normal normal sei itabva komba mwana akatovharika andaiva pamwe ndini kakangasa kuona kuti pamwe ndichimudiki wembona tasa imi gogo mbona kuti pamwe ndini kasa kuti kuona swade mwana to normal baba mukuti mimi gogo akabva kuno namai mwana kukwira bhazi kuenda unona chiremba vachitoti mwana akavharika pane rwari mwana akatovharika vasvika mutheatre chiremba ndokuda kuita basa ravo ndoona mwana atori normal vasati vamubata pasina chakana chamboitika. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguchi akutendai netsigiresi yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare vazhinji venyu mukaona tabuda motoziva kuti aiwa pane nyaya dzinosuvisa nyaya dzinotyisa kana kuti nyaya dzekuti mukanzwa vazhinji venyu munotanga kuti aiwa vatanga vatori venhau kuti taurira nyaya dzisingaitiki asi nyaya idzi dzinenge dzichiitika mumativi mana kwatigere dzimwe dzenyaya dzinenge dzichitoitika panext door paugere asi usingazive mararamiro anenge achiita hama neshamwari dzedu muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeChegutu kwatasvika tikati aiwa regai timbotaurawo nemhuri yekwababa Priscilla vane nyaya vatidaidzira vakati mwana wedu ari kungoita yelo maziso pamwe chete nemukanwa muviri wake wese anokwenya zvinosiririsa kuzvarwa kwemwana uyu vanoti pakaita minana yekuti akazotozosvika gore ne8 months mwana nhengo yake yakavhara pakaita ruvari vasingatozvione ivo vemhuri rekati taure nababa tinzwe kuti dambudziko remwana rakatangira pakushayikwa kwenhengo here kuti tizosvika pakuita yelo kwemwanasikana wavo. Priscilla makadi zvipo makadi zvenyu kuri seiko kuno kugadzema kuno kwakanaka usingaiti gadzema iri muChegutu here kana tatobuda muChegutu iri anda Chegutu iri semhuri mhuri tinongodaro matambudziko ndi aya mwana ari kurwara asi mimi mhuri yenyu yakakura sei mhuri ndine vana 4 mudiki uyu mudiki here kana kuti ndio chingai pane kadiki ako kari apo kane 2 years akasa 2 years muna November saka pane vakuru pana Priscilla vari kumba umwewo ane 8 umwe ane 9 umwe ane 7 muchiti vari kumba kokuno kwatiri kugadzema kunoko ndikwasisi kunoko saka kuya kwakaita kunoko vakaya ndikusvaka rubatsiro muchembere ini noku ndakaya kunoko kusvagawo mabasa epapatiri paizvo kwandiri kubva uko saka tiri pati kumboshanda tiri papo asati zvedu tapinda basa asi tiri kungoti mazuva 2-3 tashandawo 2-3 zvingodaro saka mudiki ane 2 years anogara kuno kuna sisira aiwa vese vanogara kumba kuya kwakaita kuno akaya kuno aitosiya mukaka nagogo vacho uyu mudiki uyu ari kurwara vakaya kuno vachitsvaga rubatsiro kune vamwe vanobatsira but hazvisi kubatsira tichienda pana Priscilla mudiki ndiwe chitiri handiti
tichienda pana Priscilla ipapo mungandisanangurire kuti dambudziko raPriscilla rakatanga sei? Dambudziko raPriscilla ratanga first term yechikoro this year vavhara aenda kuholiday April kwame guru kwamurombedzi kwemukoma wavadzimai vangu aenda saka vana vangasava ne 6 days kuti vavhure amachindobva vangodamburira kupi ikoko ndati achibva mandotora mwana chezo mazuva atofamba ndobva vaya naye mwana tagara paipai takaita zve 1 day rechitu racho atanga kutongokwenya achingokwenya ndikuvaviwa saka atanga kwenya kuri kumanheru kuma 6-7 ndopatanga kudi kukwenya paipai naiwe kochii andingovaviwa mkamutatakudaso hapana kana bundo rarenga anaro pamwe zvichadi pamwe zvichapera mangwana apo akamuka anenge ari right asi usiku haadi harari azovawo chikoro peve manheru anenge ari right kuma 6 kutanga futi kuda sei kukwenya ndikuvaviwa paipai chimbori chii beta mwana aende kupi kuchipatara pachipatara chemu village imomo ndobva aenda paipai kanza tenge mapiritsi ndobva takatenga mapiritsi yayi ndobva amwa ndobva tatira wese tagara paipai manheru ma 7 ndopange atanga kudi kungokwenya masikati anenge right tune kudya mwana achanyatse kudya akungoperezeka naiwe chimbori chiko apa uchikoro paipai asvika kungorara chii pane pari kurwadza hapana ndobva iye achikura atanga ane 2 years ane problem yemaziso kuti akungotsvuka achingobuda musodzi kudidi saka taingoshandisa mishonga yakasiyana-siyana mumasi imomo ndobva amira kubuda chii musodzi asi dzimwe nguva andomboda musodzi asi kubuda musodzi zve akamira asi yanongomurwadza saka masake ndiye anenge akautipirirei kusvika saka masi yakabva azotena manje kuita yelo yakangotena kuita yelo kochachi futi takati chimboenda nemwana uyu pachipatara paipai amboona kuti chii maziso aya zvikanzi enda naye kunotoni ndobva tanyorwa kadi paya ndobva aenda kunotoni kuya aenda mabosi iye mwana mudiki aripo kuti vaende naye vasingaiti ndobva ndova 30 days paipai ndobva vaenda asvika vari palani remaziso ndopa vakanzi mwana uyu atone chimwe chihwere chisiri chemaziso ende munomira palaini iro munoona dhokta vasvika pana dhota paipai vakanzi mwana uyu ane yelo kuyakatanga rini kanzi aisi kutanga kutomuona patone 2 days ndopa tatanga kuona kuti mwana ane chi maziso ake achinja kuita yelo iye achikura masaka ane problem saka izotane tatanga kuona kuti masaka izvo yakuitachi imwe kara isiri yeye yatanga tichiziva kanzi mwana uyu atone yelo ende yero yacho yatozara nemiri wese yatospreada pese pese hapana paisisiri kanzi zvakatanga sei ndobva vasanga kukwenya vakatanga kuita sei kuya pamwana nanhasi kuzidzira mwana zvazodai so ipapo angatanga futi kubuda kuti timaronda pese pese zvisinganzwisisiki ndokubva vanzi mwana uyu akuda matest 6 matest kuti arapiwe because atikwanisa kuona patisina kuona kuti chii because yero iyi haisi chihwere chinotokonzerwa nezvinenge zvabuda mudumbu kandi liver kandi zvimwe zvinhu zvemupi zvinenge zvakanganisika zvozoburitsa yero kunze saka tatanga tataona kuti chii chakakonzera yero iyi saka mwana afana kuita matest uye kuti adzokere kumba azviite nestate mwana chii yaari asifana kuti adzokere kumba saka itobatai vabereki vake vagadzire mari kuti pandiwa mari matest acho aneta 35 $1 test ava ndobva vandifonera muchemberi ndo zviri kunoko saka toita sei hanzi iro mhanyai nemari tobva tasvaka mari pai ndaimudza kuti ndinokwira bhazi kanzi mwana atonzi harare hazvichaite kuti atoro papi panapa panotonzi zvese zvandira kupi kwarara saka ndodii manje apa nguva dzafamba ndobva ndafonera vamwe mukoma vari kudombo shavo ndakati mukoma ndo zviri kunoko mwana anzi harare kugoma saka ndakusendere mari yakafanira ndichiuya nayo ikoko imotora mari nemwana kupi namuchemberi kupi kazota zvakanaka ndobva ndasenda mari mangwana zvaro zvakabva zvatoramba kuti vaende kuchipatara nguva dzanga dzadii manje dzapera kuzotora mari nozodi nguva dzanga dzapera
ndobva mangwana yacho mangwana ndobva vaenda zvikanzi panapa matest anodhura antidhurei $45 per one test. Saka endai munoitswa kumaprivate uko vone vakachipa under $4. Shuwa kuiko vakaenda ndobva vanotora matest ai6 and then handina mushonga watomupa nekuti hazizotora pachirwere chipi, mwana ari ngokwenya apa urwere watowedza kutodii kutokura. Ndobva mudzi wamangwana mangwana ndobva vaenda zvikanzi matest ese ari normal, apa akana problem pachipa mwana. Saka chii apa pakana mushonga mari yakabada yasvika zvekuma 280 yese pamwe chete. Apa kana mushonga kana pilisi rakadii rakapiwa. Saka todi anzi mupe mvura yakawanda mungwana akarumwa nemaskito kana kuti tumwe tumburu twakangoruma kuti tusingaendani neganda rake. Mozwana after 2 weeks ndobva vaenda kukwekwe kunogara kumba kwamukoma ikoko kuningiri kwarari uko. Vari ikoko urwere wakabva tanga kukura, maronda akangobuda pese pese mumuno, nzeve dzavhara nemaronda. Hapana pakava pasina maronda. Kuzasi kwake kunoenda kutoilet kuzara maronda munzeve mumuno. Hapana, maronda yacho vaiti vakakwata kudai so paitanga kutuma yero. Zvekuti makakuvara pabuda ropa nditika. Kana makwata zvoito totombotisiya makuvara. Makazokwata ganda rechironda chechi pamana buda ropa nditi. Iye paitanga kutuma furu reyero. Asabuda ropa kutuma furu chete reyero. Munzeve umu vaita kupinza munhenga dzakavhara. Dodonda kudai so mubuda zvinhu zveyero zvakavhara chii? Zvakavhara nzeve. Hapana pangaisiri kuita weight aita weight apasa pasuwa. Yaijenga iningirine yero yei weight ndo inoenda pasi mvura. Painga pasa pakadi. Nanhasi weight yake ndo zvachirongodi. Zvachirungu ita yangoita yero. Saka ndo vadzokana nayo kuchipatara kwekwe ndo vabe wane jekiseni before 2 weeks. Maronda ndo atanga kuda kusva ndo ndaoma. Asi kukwenya kwakaita kwakaita sei? Kwakamira. Aitokwenya nyazvo kutoti harari usiku. Tanga kuma 7 atotanga. Pese hapana patinga asvika pakusuka ganda mumaoko mukana pasi petsoka. Nekukwenya chete. Chiro pakaganda apa mire kuda sei? Kuvava. Todi chipatara kwacho vaenda ndobva jekiseni paipai kana modzoka nayo kana twisi dzakwana. Twisi dzobva dzakwana. Zvikanzi kure chacho haisina mbodzika 1. Saka pada manga matest futi 6 kutione kuti chii chikukonzeresa. Munguva mushini yatakashandisa ihombe inobata ida small ma big virus ningamina ma big virus. Akapa makadiki ndobva chasa imwe mushini. Mari manje kuti tikidzoka kumatest atisisina mari yacho. Vanzi nevamwe endai kuma Hebs. Ndorwange sezviri nani ende vanobatsira. Ndobva vaenda kuma Hebs. 25 years yesende scan nemushonga yacho. Vakapa mushonga type netype. Apa chakadi chakachinja. Kanzi kana mona zvasi kuchinja dzokaenda mutora mushonga pachena. Dzokaenda mutora chimwe mushonga. Asi hapana chakadi chakachinja. Kumboshedzawo vanhu vemachechi pamba vachibatira tsananguro vachiva vaita miningi mapunge pamba. Hapana chakachinja. Tsika nanhasi. Ndodambudziko riripo pamwana. Saka paita chatamba ngemaHebs aya. Yero yacho totomboti sanhasi yakati dzikei. Mangwana muka yakadi yakakwidza. Nhasi muka yakati dzikei. Mangwana muka yakakwidza. Tama maHebs yakabva pakupera nanhasi. Ani makore mangani mwana? Ane 7 years. Akotenda 7 years this year. Na July. 7 years mwana anenge akutoita achirizi nawo achiziva kuti zvinhu zvokufamba sei. Ndazwa muchitaura kuti zvinhu zvakatanga ari kwamaiguru. Maiguru vakatsanangura here kuti zvakatanga sei mwana kuti azotanga? Dambudziko rakatanga mwana ari pamba. Kukwenya akatanga atopamba. Uko akabva zvake ari right. Akabva zvake akangopedza ndakabvunza kuti mwana akambowala akaenda zvake chiflu. Tati amaflu echi samazuva ese. Asi kukwenya kwatanga apapi atopamba anenge atanga tone 2 days kana 1 day apamba abva kwekwe. Asi musoka yakatokara zvakanaka pasina kana problem. Ndanzwa muchiti iko zvino kwamuri kuno kunde kwasisi.
Vabereki varipi? Mama ndo vari apa. Baba vari kumba. Makambobatana here kana kuti nababa mumboti ayo baba dambudziko rapinamba ndirori ngatifambirei nyaya idzi tinzwe kuti chii chiri kukonzeresa kuzvipatara vazvitadza kumahebs vazvitadza kumachechi hapana chiri kubatika chatiri kuona tadi tambofambira nyaya idzi zvichida kuchivanhu zvichida kana kumasowe ngotsvuku kana kupi ngochena tanonzwisisa kuti tsanangudzo dziri kumbonyatsoti chii pamusoro pekurwara kuri kuita mwana. Okay. Ndingati kufamba tese pamwe chete hatisati asi tsanangudzo tinenge taudzwa tinotikira sei tichivaudza kana tichinge tavaudza vanoita sei vanoramba baba ipapo panga vari kuvakwa rariko iyo mama nemwana kuti vakatouya vatoshedzwa zuva kuti vauya ngasati rakwana asi vakatouya iri pfungwe pamba yangaitoitwa yakananga nemwana iyi. Saka vanhu vacho vecheche vakavatsanangura kuti ndo zviripo baba imimi mune mishonga yamakabata pamashanda kumafamu mishonga iyi muchiti ndeyalake chichichi asi saka mishonga iyi nasono ndo yakadii ndo yakasanduka ndo yakonza matambudziko muchi mumhuri saka matauriro yazvo pese patofamba pese zvanzi inyoka iri pamba inenge munanzwa pachi maziso mwana andimugona ndo dambudziko riripo saka unoda kuti chero tikafamba zvinengei nyoka isina kubviswa dambudziko haripere chero tikaenda kuchipatara nyoka isina kubviswa dambudziko haripere nekuti ndezvo chona asi zvekungorwara zvinoma kuti yero chayo yero ndinoiziva kana yero chayo yamwari kana inongorwara vamwe inopera haigare izvo zvese magara aita uzvo kubva april mwana hana zororo kukwenya kabarinasi ndazva muchiti nyoka inomunanzva maziso iye mwana opa anomuka kana kuti inomunanzva usiku here kana kuti nguva mangoziva zvinhu zvemushonga zvina anonzisa izvo so togandiriva napainge totinanzva arimugona saka hadina anoziva arimugona mwana ambotauro here kuti kana yakuuya zvinofamba hana zvaanotaura hana zvaanoona asi ndo tsananguro dziripo kubvira asi pastombo ri 1 tafamba kuchivanhu kuchipostori tsananguro dzongori chii dzimwe chete arimugona iyo ukavatsanangura nokuti ini ndakavaudza ndakati ndo dambudziko riripo mwana maroro ari kuchita zvokunzi imimi mune uziva mune chekuita pamwana ucho mishonga yamakabara imimi kudhara mushanda kumapurasi ndo mishonga yakapanduka nasono yakudi yakonza matambudziko isiri kuti hanzi kukonza dambudziko pamwana chete tese kunyange isusu mumhuri macho izvo makata sezvo so kubva ndingoti last year December asani ndatomboshanda basa lake nebasa ndorwana asi kushanda handishandi ndoshanda one day kunzi ndichakufonera one day ndichakufonera izvo ndakatasa kubva June kusvika paizvo so ndasangana nemabasa anokwana kuita 4 ndinobata maloda ndochenda mabasa akasiyana siyana ndinoshedzwa mabasa ndofa mari dzakanaka asi basa handitese handimashandi zvichinzi baba wako ndo ane chekuita nechi newe paunofamba pese unenge utori pakamera ekuti vakakuitira chidembo tamba asi musi ndakabata hapana chamabata chinodi chobudika kusiri ini ndega vana tese ndo dambudziko ringoripo mumhuri vamwe vana hanzva dzenyu kana vakoma venyu takatarisa vani kusangana nematambudziko ekuti vana vari kunanzva andoriko kwete mbijana zvototi arimo matambudziko emudzimba nditika yavasangana nadzo marume vavo savagara padzimba nekushaya mabasa ikoko nekusabatawo mari nekusata chakanaka muupenyu asi zvokurwarawo nemwana ndini ndinasangana nedambudziko ripi rekurwarawo nemwana ndiri nawe maziso aripo mwana umwe vangu vangada kuchegutuku dambudziko rechi remaziso aimugona inyoka futi imwe chete iyoyo muchiparurirwa tsanangudzo idzi vanoti nyoka iyi ndiye rudzi rupi havatauri asi vanoti nyoka iyi mukaiona munogona kudonha nemakore akaita chii akanyoka iyoyo iri kugara nababa kuharare kana kuti kumusha kuno baba vangara kuno kwazvimba kwazvimba ndokumba saka ndokwairi here kwazvimba ndokumba kuno
kuti tiyo pana vana dzimwe nguva dema katoya kutori kupi kutori kwazvimba kuno kumuchembera vakauya tiri kubatsira kwemwana ini inokuya kunotsvaka wachi mushando wemaoko andimukona andira kanguva ndiri kuno ndanonga ndarango nemwedzi asi kumba chakwenda kwacho ndokutori nemudzimai nevamwe vana ndokutori kumba ikoko pana pasisi ndowanga panapa. Takatarisa nyaya dzese dziri kuitika mudzimai pamunofamba naye achinzwa kuti pane nyoka iri kudya iri kunanzva mwana ndozvikuzoita kuti akonzereswe kuzobuda yelo nekuzoita maziso zvesezvi ari kuzvigamuchiro sei? Zvinhu zvinorwadza nekuti dai kunzi zvaimbochinja anokambokuti rarai naye mwana one day mangura munga muchisanangura kuti zvakaoma arari ndati arari mwana ndikana kuti ndingati chipo chikuti anzi tetemesa mwana akagosira aiwa arari amikana mega munoshungudzika kuti imi macho futi amutombokosira futi nekuti amwakosire mushora mwana achidi anenge achikwenya hapana panenge asingakwenye achifemeruka hapana panenge asingakwenye hapana panenge asingakwenye hapana kwangodoka chiti semazuva anaya zvakada kuri kutokwidza masikati anenge itongokwenya asi kunyanya manheru monzwa tsitsi. Saka nyoka iri kubva kumaziso futi yonanzva futi muviri wese iri kuti akwenye ivi kuti chii chinenge chiitika hatizivi. Muna mwana wedambudziko rakamubvirira kubva achiri mudiki kuti dada kuzvarisa kumashure uko ane gore 6 months gore 6 uko anga akavharika anzi chii nhengo yesikaridzo yake kubva ari mudiki hapana akazona kuti mwana ndozvaari akuti mwana akutonomawo but amino zvakazongoitikawo sei kuti ame vacho nambo vazozviona kuti mwana ndozvaari zvakazooneka negore ne6 months aine 6 months gore 8 months ari gore 8 saka pisa pavaigezesa meno kuti zvanga zvakaitawo sei kana zvinhu zvangovharawo chi hapana akaona kuti mwana ndozvaari dzikana mwana akangokura mari manje isi tati papamwe zvoda mari yakawanda kuti mwana anodi operation saka ndochipatara vainzi ende kwarare munobatsirwa mwana achichi saka tinenge kwataigara kumoro kwenu kumarestatement ndobva tazotenga musha wedu ikoko kwazvimba ndobva tenda futi kuchipatara saka akaenda achinoda parimwe dambudziko ndobva nesi aona zvakanywa pakadhi zvezvemanje zvemwana zvezvi kaza dambudziko iri enda nemwana kuvhara chichi asati akwanisa 5 years noti akwanisa 5 years mwana anenge akubhadhara shuwa mwana akaenda namuchemberi nevamwe vakaenda nawo mwana akatovharika pasina angaoti nepoita werekera padiki kuti akada kuti await aitosvibika kuti kana 30 minutes ready ati abuda vasati pachipatara kwekwe mwana achitaswa nadoctor dhoda akavhara mwana anoma muti apinda mutheatre kunotaswa nadoctor mboona mwana ari noma akatoti kwemgogo mwana ari noma nomawo sei itabva komba mwana akatovharika andaiva pamwe ndinokakangasa kuona pamwe ndichimudiki wembona tasa imigogo mbona kuti pamwe ndinokasa kuda kuona swade mwana atonomawo mukuti mimi gogo wakabva kuno namai mwana kukwira bhazi wenda unona chiremba vachitoti mwana akavharika pane rwari mwana akatovharika vasvika mutheatre chiremba ndokuda kuita basa ravo ndoona mwana atori nomawo vasati vamubata pasina chakana chamboitika apakaipa saka rega ndigobvunza gogo ipapo maybe ndovanogona kuzonyatso kuti zvakafamba sei nazobaba muchiti mwana harare totorara takagara tingati kubva patanga here kukwenya gore rinori svika parinasi asikurara mwana ive vasamuna agara akangorara kudai nenge dzitori hope kuti vamwe ndingarema ati usiku harare mwana mabva imimi kwazvimba kune nyoka iri kugara iri kunanzva mwana mabva imimi kudhuze mauya kunoku kuchegutu kwasisi zviri kungoramba zvingoitika toti here nyoka iri kutongoteera mwana kwese paari
chero pangata wari kwachikukotsala ngodzi yaito ngoti izvezvi mwana itomutera. Asi mimi right baba muri mwana mukomana chamunofunga kuti makatadzirana nababa kuzosvika pakuita izvozvo chii? Bosi makada kutorataka ndikati inini pandizve so ndiri munhu akatoomerwa ndikuti kuti ndini ndori breadwinner wacho muri yese vamwewo vari kwavo sisi vari vane mhuri yavo vakasiwawo nemurume wavo vane vana vavo zvinhu zviri zvakatodi futi zvakatoomerawo futi vanoitawo mabasa anenge achiitawo asi mari haisi kudi haisi kubatika vanoenda kumatombo ikoenda vamwe kujainduko asi mari haisi kudi futi zvikwanisa futi nechi uire chakanaka chino nechino hapana chinobudirira nekuti izvozvo ndo zviri kuonesa zvipi matambudziko hamuna chamunobata. Vamwewo vamwe madzikoma vakatora svika kutoya kumba kwacho vatoriko kumba kwacho nemwe mukoma wangu akasira inini ndakapedza kumuona 2022 nanhasi anga muchigutu mwana wake akanga vaita imba yake 1 ndobva asiyana nemukadzi ari mwana wandakaenzana neushu togara naye haana kana sipo kana chii chaanounza iyewo pachi zvake zvinhu zvakatomomerawo zvikotodaro asi kumba kwacho haiti sei hauye kubva 2022 namukoma mukuru vari muchigutu ndo first born havatouya chose 2021 takapedzera kuonana. Asi kama wenyu mimi vana wakamira sei? Isu sevana tunowirirana zviyapo neapo asi kuti tonyasa kuwirirana chaizvo zvokuti kuwirirana hapana izvozvo ndo zvinoita kuti vana musadi sawirirana nokuti makawirirana muchaita chisongo chimwe chete mukuona kuti zvinhu zviite sei zvibvisiwe. Kuti mumafamilies sekusawirirana kwamuri kutaura ikoko kuti kubatana tenge tisina asi tinongotaurawo sevakoma nevanin'ina nehanzvadzi. Hamuna here vana mbuya kana sawira wefamily wamunotoziva kuti aiwa kuna mbuya Nyaguyo ndio sawira wefamily yedu, kuna mbuya Ningi ndio sawira wefamily yedu, kana kuti kuna baba Ningi ndio sawira wefamily yedu wamunokwanisa kugara naye pasi zvichida ndimi mwana wana akasimudza musoro kava mwana anogona kumboswederawo mumbovatarira matambudziko amusangana nawo moona kuti vanosvika sei kuna baba kuti vataure navo. Vaitirana nawo nenhau yekuti kudi kuti vana ndo zvavasangana nazo kuti mushonga kudidi. Vana mega muri kutyaka kuudza baba kuva confront. Kutombosha ini chaenda ndatovaudza ndotyei mwana achitambudzika zvakadai. Zvino ndakatanga zvangu ndichimboviga ndisandasangana nedambudziko rekuti mwana airwara nokuti kubva kumashure uko inhau dzaingotaura muchimongoza mumacheki mukufamba kudidi pepepa indakura zvangu ndi munhu anamata andabvera ndakambomwa kana kaenda zviusu zvekusutezvi saka zvechechi ndo zvinzwisisa ndakuwa ngori munhu angoti ari muchechi atango dzakabvira kudhaya dzichingotsangwa apa pamwe unoona zvidika asi pakuzohwana manje kwemwana uko ndopanoti honye nawe inotori serious yamubona ini ndakavatsanangurira takatomboenda kumwe kunana vanoita zvekubata zvino anagaura chichi tikatomboenda tingopinda tikanzi muzaya zvakaoma baba kwari kupiwe ndakati vari kwanza ndanda kubatsirwawo nenhau ichi yemwana asi ndakana zvakanga ndiri mudzimai wangu chichi 332 chida kunzwa kuti tomunzwa kuti ozvikwasasvika papi svikasvika pamba kuti gaura wewe ndo nhau yatanga kubatwa iyoyo baba vako vakabata ndoda kusvika musha menyu nekuti handikwanisi kuti ndikubatsire ndisina kupinda musha menyu zvafanira kuti ndinge ndarapa ronda asi minhu zvamukati wakabaya pana zvange ndaita baba kwe vane kuita kwavanoita everyday paropa rako vanofamba pese vane mhuka inenge ichikuronda unofamba uri mukamera kuti hauna chaunoenda chinobuda ende vanofamba pese vandoziva kuti nhasi afamba zvakati nhasi akuita zvakati ani mukona saka ndadzoka ikoko ndasvika ndakati vaudza baba ndo nhau iriko nhau iyi yana maziranga papepa handei hanzi muyoko ivo mushonga vanobva ndakabata asi kuti anzi wakasanduka vanozviramba vanoti wakaenda ku
ndo vachapanisa manje because vakamubvunza nevamwe machechi anzi ko mushonga imi wamakapiwa like so muchiri nawo here anzi ndakaushayiwa and mukuudzira here kuti mushonga iwo ndo wakasasana kwanhasi wato chinhu chinofema chakutambudza chinhu matauriro yazvo mungoziva nepakasiyana-siyana vanzi mweya vamwe vanoti zvinhu vamwe vanoti inyoka saka achitatidza kuti zvinhu zvava zvingape neinyoka nechimwe chimwe kana zvavanhu hatichaziva animukona saka hanzi muwi ivo vache zvavo nharo vanadzo dzokuti zvinhu handina nyoka kana chinhu chinofema asi mushonga ndakati sei ndakabata asi basi manje kuti vanazvo kana vakwezana nazvo kuti aiva havabvumi animukona kana kuti vabvume kuti zvinhu izvi ndaconnection nazvo ivo havaiti sei havabvumi animukona saka makazombodzokera kuchipatara ndanzwa muchiti takatozosiya zvechipatara taunoti hazvisi kushanda makazombodzokera kuti aiwa yelo iyai yechiremba haisi kupera even matablets amakati titenge hazvisi kuchinja chipatara tinotodzokera iwo kwedu kuti zviko zvepachipatara kwana murombedzi kupi totoenda asi kudi ngopiwa matablets iya nemishonga iyoyi asi kudi chandotoona chinotochinja paari kana abaya majekiseni kana mushonga ndiyo maronda ndio yangotongooma ndikuona kama mapicha makatisendera apa kana mazuva akawanda kapa ndinge 3-4 days amene kuko zvangari ipe maronda yaye nezvavanhu asi muona zvazvatochinja ndoega zvika chete zvinongodi zvinongoshanduka chete iyeyo nekukwenya asi kupera saka paanokwenya anozvimba here hapana kana bundo kana chii ari makwakatoka chete maizvo makamutasa makamake kana zvirimo nezvimaka zvezvo zvimaraundi sekuti angaitokwenya pasi petsoka apa anokwenya kusvika pabva ganda iri ganda riri ramozara patsoka rii rikabva ipapapa haamire kuti upadi naye unozvikuvadza usazvidaro musana aita kuda so madziro naye uchikwenya unozvikuvadza asi unotoona kuti hapana mwana angori panguva yakaoma ainge achingofemeruka dzikamubata hope so kana 10 minutes kuhope usiku so anovhurumuka atanga kukwenya achifemeruka saka dambudziko iri ringori pamwana wenyu yeche ya riri kurwara riri pamwana chete asi zvekuzobatawo pfuma izvi nekubata mabasa nekuti mabasa acho haasi kuwanika mabasa acho haasi kushandika ndo zviro zviri kudi zvokonzeresa unotaura kuti pavana vose vanorarama vari mumusha mwanasikana wese hapana mwana anzokura amusikana anenge atobviswa kana mumhandara nezvinhu zviri mupi muchira kuti hanzvadzi dzenyu mwana wese anongorarama ari mumusha chete kana akava muzukuru kana akava anongorarama chete ari muzukuru ari mwana mudiki anzokura asisi mhandara tichienda ipapo muri kuti mimi angava muzukuru yangava muzukuru chero uri munhu wemudzimai unotozongoroorwa chete mwana wese anongorarama chete ari mumusha chete ndotsanangurwa kunzi wese mwana anorarama ari mumusha imomo akangopinda chete mumusha imomo chete anzokura asiri chero chari kubviswa zvakare nenyoka saka ndopa pacho vanhu vanotaura kuti handichaziva kuti nyoka chete kana kuti animuona but vanoti chiivo baba manje havazobvumeka nawo iyo kandi kuti vanozviramba kuti handira chandinacho saka hapana here hanzvadzi dzenyu kana vamwe vazukuru vakaroorwa vakadzoswa zvichienderana nenyaya idzodzo hapana anodzoswa nawo asi kuti dzimba dzacho hadzigarike dzimba dzacho hadzigarike mutauro haidi haiperi anomuona saka ikoko kwamune muchifamba muchiudzwa tsanangudzo dzese idzi kundiso vanozodii kusanongopiwa asi vanoti chero mukapiwa muteuro chokwadi vanhu vanovaka muteuro kana imi mega apa muteuro chokwadi yadi yavakwa asi haite sei haishandi vanoti mosara mosvika mumusha muchosvika chete musha menyu inenge yatopedzwa kare simba mungane nemuteuro upi kupi unenge watopedzwa chi simba mapepa anawo yemabasa yaya akasungiwa emukona saka hapana izvo ndikutaura kuti kubva last term yelast year kusvika pari nhasi handakanasi kupedza yanandabhatara
vana vese 4 enda chikoro. Asi vari kuenda here kuchikoro? Vari kuenda. Zvinooneka vaone mabhuku, vaone mapeni nenda kuna lunch box. Asi school fees kubva last term kusvika pari nhasi takutopinda tapa last term futi. Handana tora ndabvisa. Saka muchimbotaurawo nehanzvadzi dzenyu emanzotsanangudzo idzi vanotaura here kuti vanorota here vachitaura nevanogumika? Vanotosangana nazvo. Nyoka iyo vanotoirota. Ichitaura navo? Vanotoirota. Mungu vanotorota ari munhu. Asi face ndo inenge yakadiketi yakavigwa. Manje varoora hazvisi kusanganawo navo? Vana munhu wese. Iwe kana imi mukatouya motosanganiwa nemunhu. Vanova mabuda kundidaidza kwazvimba iwo kuti nini ndisangane nazvo. Zvakaoma mwana mai vangu. Izvo ndivangu yakamana ndakutaurira. Zvinhu zvakaoma. Kuti munhu hausi kushanda, vamwana ari kurwara. Pamba pada kujiwa ndiwe breadwinner wacho. Uda chese kusanganisana nayo nebaba wacho chese. Ndiwe unenge wakatasana nazvo. Semaomera akatagorera mukungozviona kuti munhu wese hapana munhu akakona zvese ndezvekutenga. Mwana akuda mari yekuenda kuchipatara, mari akuda mari yekuti mangu apinge manzwa kuti kuHarare kana kuti kupiko kana kumasvingo ndokune munhu ari kudiyani zambore mwana anogona kubatsira chimwana. Mari yekuti mwende kuko hamuna. Pamba pada kujiwa. Panga makeke makawana pamba pasina chikafu. Hapana. Saka baba tozoti vamwe vanobva vati pamba pamusha baba vangu pane kahozi kanogara ipapo. Kwa baba kune hozi here kwazvimba? Hakuna. Unotori musha munywana asakana tarimbovaka kana. Patone 2 room ne 1 kitchen. Patambura muchizimba dzakatombowana. Regai ndingotaura namama zvichida madzimai anenge achimboudzwawo ma1 nana baba kuti handambonotora mushonga welai kana kuti mushonga wedu unogara apa. Nekuti vamwe vacho totaura kuti ndakaenda nemudzimai wangu kana ndakamutiza asi pandakazodzoka ndakamutsanangurira kuti maika mushonga uyu ndowa kutochengetedza mhuri zvisinei kuti unozopanduka hawo nekufamba kwenguva vasingazokwanisi kutaura vana kana kuti vazokura vakusangana nematambudziko. Saka iko zvinori nguva ino here regai ndimbotaura namama timbonzwa kuti babawo vari kuzvifambisa sei kana vari kungoti varoora vana vazukuru vese nyoka yavo iri kubvisa umataro omwana uzosvika pakushungurudzawo mwana ane makore 7 kuti asvike pakuita dambudziko rekuti kana kutoilet mvura hacharese zvakanaka akangobuda yelo mwana maziso atochinja kala. Ketinzwawo mama kuti vari kuzvigamuchira sei sechinhu chiri kuitika mumusha mavo. Ndigere navo pano ndigogo vaPriscilla. Rega timbonzwawo kuna gogo sekutaura kwaita mwanakomana akati matambudziko tiri kufamba taneta iko zvino takungoti Mwari ndimi munoziva tichazive zvekuita semhuri nekuti vanasikana vari kungodzoswa kuvarume vanakomanawo kuti tibate chinobatika hapana. Vana ndivo vari kungonanzwawo maziso nenyoka yatiri kubata kuti ine chekuita nekubatwa kwakaita mushonga tichiri vadiki nababa welaki vachiri kuenda kumapurazi kwavaishanda. Rega tinzwe kuna mama kuti matambudziko ese aya achiitika semunhu wechidzimai saamai vari kuzvigamuchira sei uye vari kunzwa sei vachizonzwa tsanangudzo idzi. Vaizviziva here kuti baba ndo zano ravakatora vachangotorana? Mama makadii? Makadiwo. Tiripo kuri sei kuno kugadzama? Gadzama tiripo edu kosha chete ndo watishungurudza mwana. Tatoti karega tiende takanzwa maifona mukati vakomana ka itai kusvika panzvimbo muzvionere dambudziko rine muzukuru. Mukutaura kwese kwandaita nababa vaPriscilla vanga vachitsanangura kuti patiri kufamba namama baba vari kuramba. Makambosvika here panguva dzekutaura nababa kuti ko inga vana ava nevazukuru ava ndevedu tese sei muri kuramba kuti tifambe pamwe chete? Hai nditi muri kunyeperwa nemachechi enyu, itai zvenyu inini handiite zvemachechi. Tikati aiwa pakutanga ndaifunga kuti vamwe ndiri kunyeperwa maprofita hashai chokudini chokutaura. Saka tiri kuona neni wacho chaiye ndikafamba ndirotonzi kurwara kwamunoita futi ndivo varume venyu. Saka inini ndaimboti kunyepa ndiende apa ndikanzoti kune mubatsiri ndoenda ndonzi murume wenyu ari kupi munoziva kurwara kwamuri kuita kuti ndivo here munoziva kuti ndivo here ndichiti handizvizive. Zvapera izvozvo ndakuzobata nezvekumwana mwana arwara zvikanzi handitai kuudzai kuti kurwara kwamuri kuita ndiye murume wenyu nhasi tinozvabatira kuvana ende ukosha iwo uchabata mwana wese ari papi ari pamba iyeye kukwenya kukapera achabatira mumwe futi mese muchapera.
ndinotombosvika nguva yekuti kana takarara ndikatomboona kuti anyanya ndikanamata naye so iye anorara ini ndindotanga kukwenya. Ndinoedzerwa ndichikwenya ndoti vedu ina handisi kurara nemwana uyu, vedu handisi kurara nemwana, ndatozopedzisira ndakutokwenya ndini. Saka ndikavaudza kuti baba, kuti ndivaudza kuti endei manzi mune zvamakabata, ndasingataure saizvozvo ndaiti vairamba, ende vairamba. Ndaiti baba zvanzi mucharwara, muye mubatsirwe, nokutya kuti ndicharwara vobvuma toenda. Unosvikoudzwa kuti baba ndiri kuona kabhodhoro kemushonga wevana wechikosoro kaike kanenge mushonga weudzu. Ndiri kuona dumwa baba, ndiri kuona tsvimbo baba, ndiri kuona nyoka iyi baba. Munozvibvuma here? Handizvizive. Kwamakashanda, maishanda pedyo nemurungu imi muri mabharani. Pane munhu wezvinyawo akakupai dumwa here? Akakupai mushonga uyu? Ndimbozviziva. Zvikanzi manje muri kuramba zvenyu, mai ava kurwara. Ndakatanga kurufamba kukurwara kwangu inini. Zvikanzi mai vari kurwara. Ndimi baba, asi dumwa iro riri muvana venyu vese mumba umu. Mwana anokura ari munyange kazvarwa nhasi munototanga wakaita mukadzi. Vachiramba. Ndimbozviziva. Ndikati sekuru bvumai mubatsirwe. Zvimwe munenge makabata musingazviziva nza kana handina kana vanotopikisa. Manje handina kundiso yandikuitai endai henyu. Ndoshungurudzika ndoenda zvepamwe. Ndikaenda sekuru anzi mucharwara musana wenyu nokurwadza uyu anzi uyai. Vobvuma zvekuti ndicharwara. Tosvika kusekuru ndiri kuona nyoka iyi. Nyoka iyi mwana akazoiona abuda kunze kwechivanze, mwana achatanga kuiona achadona, asi akazodona achakanganisika njere nemakuru aya akaita nyoka iyi inotyisa. Ichibva zvayo kamusango kuingatadze kufamba nyoka yemusango. Zvikanzi haisi nyoka yemusango sekuru, pane zvamakabata. Vachiramba dzikana ukosha wemwana uyu wazoita kuti manje tizosvika mukudai wabata. Tofamba sekuru mwana uyu zviri kunzi ndimi dzikana mukoma wacho kuchigutu, mukoma wavari kutaura iyeyo ane vana vake 5. Seku baba ndauya, amai kufamba kwese kwavaiita vanga vasingatiudze kuti kurwara kwavanoita uku ndimi. Nhasi uno manje chiona izvo zvakuita zvakuenda nemuvana. Ini saka muchiona ndisingasviki pano. Munhu atadze kurwara here, ini handina chandakabata. Baba musadaro, nzwirai tsitsi vana. Onai bamunini ava vakasashanda ivava munodya, imimi ndivo vakakutsvakirai musha. Indakatozvikundikana nekuda kwokuomerwa. Musingati makomborero mwana akatokwanisa kutenga musha. Ini wandakatotadza handina kana chandakabata. Dzikana zvato zvichingodaro zvichingoda zvikana mwana uye April unoyu mwana waenda kuhoride ukosha wakura. Zvokuti dai zvainzi anofamba mwana uyu aigara nevabereki vake dai akafa kare. Asi ndiri munhu mukuru ndiri ndichishinga zvimwe ndisingavaratidze kuti mwana uyu ndozvaari kwandandiriko. Mukasvika mukaona mwana wenyu, mukasvika mukaona mwana wenyu munochema imi, mukawasvika mukaona mwana wenyu munochema imi. Saka vaingotumira mari ndichingorapisa mwana. Tsikana ndiri kurota nyoka kuno. Musi wandaenda ngorota nyoka iyoyo, mwana uyu harari anobvira 6 kusvika 5 kuri kundodza anoradze kuseni. Muroyi anenge akukumuka. Munenge marota nyoka? Kungorota chete ichifamba so ichisvika so pane mwana kudai. Inenge yatotanga manheru iwo pauchazorara usiku paipa unotoirota utozoti ndokutanga kukwenya kwekwaita ufambe mangwana kuenda pamwe anzi handiti marota nyoka. Haatomborari mwana iye mukatongoona nyoka iwe. Pamwe ndotomuka so ndichitoti ndakarota nyoka kuno vana bapuiti. Famba ikoko nyoka iye kutivera kupi kuno. Kudoti pano nepano zvaramba. Dzikana ndadzoka nemwana mumusha ichinzi Pungwe iya vanzi baba mune dumwa. Pavakakutorai baba ava mitanga kutorana nawo dumwa munoriziva. Ndikati handimboriziva. Munhu anenge aita zvinhu zvake anoviga akuratidze. Baba ava vane tsvimbo. Ndikati tsvimbo iyi ndakambovaudza ndichiudzwa kubatsirwa vakandirambira. Zvikanzi pane chikara chine makumbo 4. Zvese ndinoudzwa vanondirambira. Zvikanzi ndizvo pane nyoka yakakura pano zvokuti nyoka iyo inogara pamatombo apo. Inotenderera chivanzi chino, inopinda muochadi memukomana baba iye mukomana. Inopinda muochadi ichiuya ichidzengerera pano pamusha ichidzokera panzvimbo paine. Tikuona tukomana tuviri kaimbove kakomana iko zvino tukomana. Nenyoka iyoyo mune mhuka ine makumbo 4. Mune nyoka iyoyo, mune dumwa, mune tsvimbo.
baba mune mubobobo. Mwana wese anokurira pano anenge atori mvana, ari muchechi inenge itori mvana. Zvikanzi nei, zvikanzi tiri kutaurirai baba kuti denga ndo zvatiri kutiudza, kuti vamwe vogamidzana nemweya vachiramba. Zvikanzi mwana uyu hamumunzwire tsitsi here, mukomana uyu tikona ndiye ari kukusimudzai, munodyei? Zvisizvo vanoramba. Zvisikana urwere hwemwana uyu pandakabva naye ikoko tauya kuPungwe, maronda anga apera, kakurarara kanga kapera asi yelo. Izvo kana mukatarisa ipapo maisvondo apera, nyama yake kana pasi petsoka pakatoita yelo. Nzara dzake dzese makumi ake mese munoita. Ndikati onai zvakaita mwana uyu sekuru. Nzati zvichapera. Saka ini ndakandauyawo kuno kundichiti ndege ndiende kwandanzwawo kuti uku ndinenge ndaenda, ini kana ndaenda ndozouya ndotora mwana ndizonzwawo kuti mwana asiriyasi. Ndikati chindivigirai kuno, ndobva vauya naye baba usiku, kubva naye kwazvimba ndokuuya kutanga kuchifamba. Handigari pasi, kurara handirari. Nyoka iyoyo unotonzwa musikana yachiti mama ndiri kutota nyoka iyi nhasi iri pano. Chinguvana ndototanga kutoiona nyoka iyi, ndoti chokwadi nyoka iri pano. Mangwana unotonzwa toti mama nyoka iyoyo ndikangoirota chete ndotoenda kuperiod. Zvinhu zvatisingamudze munhu wechikomana autozvinzwa nhasi. Musikana wamukureva ndiwo? Musikana wepano wangu watakagarira akangoirota chete anotomuka ari kuperiod 4-5 days asati ambomuudza mukomana wezvinhu zvinorema, akutozvinzwa nhasi. Akangoirota chete so mama nyoka yenhasi yanga iri pano, ndikutoenda kuperiod izvozvi. Ende anotobhirita zvokuti anobvuma. Ari kuti saka bheta kuti ndigare zvangu nditi, hachanyara kuti budi bheta kuti zvangu ndiite chifeve. Nokuti ndiri mukadzi wezvikwambo, ndiri mukadzi wenyoka. Uende pano ndenai uyai nevana venyu vanonyonga vabatsirwa. Kubatsirwa kwavo sitirwa kubatsire nokuti zviri mupi? Zviri mumusha. Saka kare zvazviri zvokuti zvinoita kuti vakasvika mumusha chete zvadaro, iko zvino pavanenge vari pese vana zviri kudini? Zviri kufamba. Saka kuti uone mayambukiro acho unoshaya kuziva kuti unoyambuka sei. Semusi uno wemande uno. Ndakati Mwari vakuda kutora. Ndaendawo kuna kwatafamba nako kumichetoko. Ndakati ndipewo mari ndiende nemwana kwadokta. Mwana ndinoti mazigodo eropa ari kubva kupi. Ndopandakasvika wachiti vana sekuru vari papa vave kugokwe. Vauya kuzorapa ochi murume wangu ari pana apa auyiswa nemuzukuru zvaari kuita izvi ndana sekuru vekugokwe. Ndikati inini ndiri munhu wechikadzi uyezve mukomana haasi kushanda, inini handina chandokwanisa kuita. Zvikanzi ndoro pari kupedzisira ranga rasara amai mukaita zvinhu zvekutamba chakufemerai kuti muye mukwerete mari kunoko. Ndichocho chaita kuti mwana paaenda kunobudirira ropa kudondo ndokwaida kuti aroverwe ikoko. Pamuchati ari kupi munoona mwana awo masha mubatsiri. Iro pari kupedzisira ranga rasara iri. Ndiye akatomushanda musi wamakabatwa iwoyo nemukomana uyu. Ndiye akatobatsira mwana iyeyi. Mangwana yachona akauya akamubatsira ndokumira kwakaita ropa remagodo. Asi kumira chaiko rakamira musi wechina manheru. Ropa raibura munzeve? Mumino nemukanwa akakosora. Kana kakuri ropa raingobuda. Riri kubva paiko namepirisira ropa iroro hanzi ndotorinzwa kuti muno mangu riri kudini? Pane zviri kufamba. Ndikafura ndotonzwa kuti kunokwa zvanga zvichifamba uko zvareruka. Saka ina handichaziva manje kuti zvodini, nekuti kana kugumirwa ndagumirwa, kana kudana Mwari kwacho ndatokundikana kuti Mwari handichaziva. Ivo ndo vakati vachatonga mumwe nomumwe nomubayiro wavo. Ko Mwari madii kutongotonga murimi munhu azviratidzire pane vanhu kuti ndini ndakadai. Chandanga ndichidawo chinhu chekudai ndandaona munhu anoti vabvume chokwadi ndini ndiri kudai ndanga chiedza kuti pamwe zvichandibatsira zvichidai chokwadi ndini vanondirambira saka vachindirwadzisa. Ndanzwa mama muchiti kwamakambofamba sekuru vaibvunzwa unzi, imi maibvunzwa unzi makamboona dumwa here? Zvichireva here kuti sekuru vakatora mushonga welaki uyu vasati varoorana nemi? Ndofunga vakatora vasati varoorana neni, nekuti nyange vakatora varoorana neni ndingatiziva. Handingambozviziva. Kana munhu aida kuita zvake zvinhu zvechirohiro haaratidzi. Chimwe chinhu chinondikashamadza, ndakazobhirivha inini ndakazozvitenda gore rino iri kuti baba vava inini pane gore randakashaya zvinhu zvedu zveperiod handiti tinoshandisa ndakarishaya.
ndashaya ndikati makonzo iri pandandakananika ndandakafugidzira nehembe yangu iyi ndandakafugidzira, asi after 4 months handina anozviziva kana wandakaudza. Asi ndakazoudza musikana mukuru ari pamberi apo, ari mberi uku takuenda kwazvimba uko padhuze apo, ndipo ndakazoudza ndikati zvinhu zvaakutaurwa izvi kuti ndo vanondirwarisa, ini ndakashaya jira rangu reperiod. Asi ndakazoona riri muhomwe mavo vari vara muhomwe mavo vaitofamba naro. Handina munhu wandakaudza ndakagona kuudza musikana gore iro rino iri. Asi zvinhu zvakaitika uyu asina 2 years, mukomana kare asina 2 years. Asi ndakazozvitaura gore rino ndaona kuti saka pamwe ndo saka ndichinzi ndo vanokurwarisai, ndo vanokurwarisai, ndienda pausimbiri yenyama yemunoziva hongu, ausimbiri yenyama yemunoziva hongu. Zvikanzi ndo zviri kuitika zvikanaiwa kugoko musuno akati zvikabva kuvana imi ndimuri kudyiwa, vakakundikana pamuri mimi nekunamata kwenyu vachadya vaduku, vakakundikana vakapedza vazukuru, imi ndimi muchadyiwa makangwarisa, ndiye munhu kugoko musuno. Saka ndo zvinondikonfyuza kuti pamwe ndo saka vakandidini, ndo pamwe pavakandikuvadza ipapo. Ndakaona jira rangu reperiod riri mumomo, asi vaingofamba naro rakangodaro, hariperere kariya kana rijira rinomwira, hariperere raive riri yero, vaifamba naro jira ranga rakatokura kudai mumwe. Kama muri kundudza kuti kana mukoma ava vakanga vaine 2 years nguva idzodzo, nanhasi mukoma vatoni vana vavo 4 vanaro muhomwe. Saka pamaiwacha hapana pavaimborikanga mwe? Ipapo ndakaritora ipapo ndikazovabvunza ndikati imimi ndakanga ndichifunga kuti pamakonzo akanditorera, mune shuwa makanga mitora muchiti munoda kuri dihi jira irori. Hai ndakangofuna chitengi kunobvira mvura iri pandandakavhara, hamusati mamboona chipfeko changu cherudzi irori iri, hamusati. Asi makanyatsonokurubura ipapo ndakashaya ndichifunga kuti makonzo maida kuri dihi, havana kana neri muromo. Ndakazozvitaura gore rino ndakangoti sezvo ndakafa kare, asi mese mandinofamba mezvingozi munoziva here kuti murume ndiye anokurwarisai, munoziva here kuti murume ndiye anokurwarisai. Asi havatauri nyaya yechipfeko, asi ndongoti ndizvo zvavakandikuvadza nazvo. Saka munhu kana achiita zvake zvemishonga haakuratidzi. Handina kana 1 chandinomboziva chandakamboona kuti ichi vakadai. Pamwe munhu kana achibvisa hembe yake kana achinja kuti wacho, pamwe anochinja achisa muhomwe anenge akadi hembe yakupfeka, handina chandakambobvira ndakaona. Asi musikana uyo pano uyu akambozvibatwa ane pamiri pemwana wake ane 4 akuita form 4. Zvikanzi chinhu chababa wenyu vakatora riri guri, izvozvi mukaenda so mubachira resutu tikakupai munamato mopedza 3 days mukazoenda muchaona chinenge chirimo. Akatya anzi semwanasikana akati ndingabve kumurume wangu kuenda kuti ndinoisa munamato ndinopinda mubedroom ko ndikawanikidzwa imomo ndichati kudii. Ndikati guri ini ndakariona 1 akasikare hapana kana 2 years. Ndikati guri ndakariona ini tsaru sariya tsaru rekare rokuti pamwe rine 2 years ago, matsaru maguri aikuti hamino ndire last year but 1 kandi ndakariona iri muhomwe. Zvikanzi iroro mama guri iroro rine chirevo, guri iroro rine chirevo, guri iroro ndo rakasanduka. Saka zvichinzi mumwe wenyu pashamwari wenyu manga muripo 3 papurazi ipapo akaramba zvaaida uyu munhu akakupai mushonga akafa, akarwara sina sarukano, anonzi nengi, anonzi bhera, murume akafa. Imi makabvuma zvaaida muchiri kurarama nekuti makabvuma zvaari kuda. Saka munhu wacho akakupai handiti akazofawo here nechirwere, asi imi masara nezvinhu kuti nyange anga ari mupenyu kuti muende munosarenda aiti waonei mamuna mombe kuti munomubhadhara nenge achiti wakundifumura, waonei kuti uda kutaura kuti handichazvida zvinhu zviya izvi. Saka zvinhu izvozvo munonzi makabata baba vanoramba svikana nhasi vanondirambira. Saka ukazvakusvika mai pamwana uyu ndinoshaya kuziva kuti izvozvo agara nguva asina kuenda kusikani. Ndichaziva kuti akadii, manegative aibuda kuti hapana chirimo kubvira kumaABC kugomo kuchipatara yaingove negative. Kupari zvino ndichazivei zvairi kukwidza kudai yero yacho. Ndinodyika pfungwa, kudyika pfungwa kugumirwa kana kuti nditi muzita renyu baba mwanangu ndinokundikana. Ndinokundikana kuti kana kuti ndidzokere kwazvimba ndiri kutya, ndinonzwa kutya. Ndifambe nemwana kuenda munamba chanyako ndisunga ndiri pano, pamwe angadai akarwara ikoko kudhuza akati unofa.
ndikaenda kunoshandirwa hanzi mwana uyu musaende naye munogara kupi ndinogara kumusikana kusvika shandisira ipapo mukangoenda nayo chete kumusha ikoko mutoshandisira mwana zvine poison zvinotova neutachiona wenyoka shandisai muri ipapo ndokugara nguva refu ndiri pano ndikaenda kwandaenda ndikapuwa minamato shandisai muri pamuri mukangoenda naye pamunongosvika kutsika muchivanzi watofumuka kanjani musi wamunopiwa munamato mukafamba muri ikoko pamunongoti gidi muchivanzi kupenga kunoita rumwe ndikati vanopopota zvimwe zvinhu zvokutosha kuti nyaya yacho yatatadza ndeipi vanopopota zvikanzi kuti manamato ifumuke vanenge vatoziva kuti mabva kupi mabva kuminamato pane mumwe kwandandanzwa imo munomo wenguo chena zvikanzi mbuya Eba muzouya pano paita muprofita anoshandira zvokuti akabva kumasvingo ndichirangarira kuti mwana uyu haana kumborara bheta mangwana ndiende ndinoenda nemwana ndakatovarota varivo vachitobva ipapo ivo chaivo ndakarota vachibva ipapo vachipopota vakakota muso vachiti pesa pazvikwereti chetapa pesa pazvikwereti chetapa ndichisangana nemukomana uyo pamapeto patatanga apo achiti kumama ko makuenda kapa unobatsirwa ndikati hongu chakaponesa nguru achizikana naye mwana wako uyu zvikanzi ndiri kuona kamudhara ari kupopota kuti anzi pesa pazvikwereti chete ndikati vari kupi ati vari kubva apo apo pandanda kuti ndinosangana navo kudai ndakabva ndapatika handambovaona kwausiri kuti kurara hope asi kuti kuona munozwa mukunamata pane kuratidzwa unodini ndobva ndatoona kuti saka chokwadi zvichinzi tikati toda kuenda pamuprofita ivo vanotungamira ndobva ndatongogara kuchekuenda kuikuyo hanozokuenda ivo vanototungamira kuenda kunosvika kwamunoda kuti muende tosara tosvika kumuprofita vakutodi vatosvika kukare vanotoziva kuti nhasi muri kuenda kwakati ende vanoziva kuti nhasi mabva kwakati saka kurutivi kudai hanzi nokuti munamato yemwana ishandike kushandisira pamba hanzi haisi kushanda techitoshandisira mwana munamato kuti kozvapiwa munamato inge ari kuita wese zvikanzi inenge yatonanzva nenyoka inenge yatonanzva inyoka iri kumunanzva maziso iwayo miri wake haasi mutema wokuti kusvika pari apa haasi mutema akanyanya nyama yake yanga chitukadai anoti guru iri kuita zvimanga zvokukwenya zviyezvezvi ndo zvaanga ainazvo saka paangaita kunge kaunani apa ndopanga akuita fanika zvakupera asi kutanga kukwenya kwakuita zvatanga futi zviye zvokumaramara zviyezvi utema hwausi wake anze mate enyoka saka unosvika mukuperera saka nhasi mazosvikana kuona mukomana paakangouya ndakangomuratidza mwana akangomaya baba onai ndiri kungoburitsa ropa ndiri kufura ropa mucharatidzwa nagogo ndakangotora tisheti zvandakatora zvine magodo azvo ndobva ndangomoti ndo zvaswera zvichiita mwana ndichichema apa ndakabva ndaona akutora foto mwana akakutora foto zvimatende zviya izvi ndobva ndatonzwa akutotaura nemi ndaa ndichitaura nevamwe sista vari kupi vari kuHarare uku vanobatsirawo kuti vangakutsvagirewo kuti pamwe mwana angayambuke sei ndikati saka vatiregai titaure nemukuru wedu ndo saka maona nhasi masvika pano ndagumirwa vana ndagumirwa ndikatarisa uyu ndoti mudai Mwari maita kuti zvifumuke ashande akashanda mwana wacho anorapika kana zvikanzi anorapa ari kumasvingo ari gokwe aripi munoziva kuti munoenda nemari kana zvikanzi ari kwakati musina chamakabata foni ikapera airtime yatopera ini handichachemeri kuchemera airtime ko iye kuti afonerewo mune mabasa hapana ipo paye musiona akatozokwereta mangu mufoni achiti mama ndakukwereta mufoni mene ndikati sandakwereta kanibva makanditengera foni kanzi arega ndikwerete mama ndobva akwereta kuti aone airtime zvinondirwadza kuti ko iye zvaanoshaya basa ko vana vezvikuru iye dai awana basa mwana anorapika saka zvese tagumirwa takaunganira munhu asina murume akarambwa one varume vaviri anorambwa zvekawadi akada kurambwa anorambwa zvekawadi saka unoona kutoti Mwari umwe sisi wacho ariko kofutuko ndizvo zvimwe chetewo izvozvo angaitofona ndikamudza ndikati pari kuuya vatori venyaya vari kubva kuHarare vakabatwa nehanzvadzi yako zvikanzi ndo zvavakazoita ndikati ndo zvazviri kuitika mwanangu zvikanzi akotoita sei kwaamai hapana zviri kuzviita regai tingonzwawo kuti zvinofamba sei oraiti kana vauya muzondiudza handina kuzviziva dai ndatodini ndatouyawo ndikati hapana mari yekukufonerai
chero mazvinzwawo mandifonera angaitovhunza mwana kuti akadii ndobva ndamuudzawo ndikati aiwa ndichakuudzai vati kuma1 saka zvese kukundikana murume wakewo andazvezveuzinata ndiye anombotumirawo minamato yavo yechivanhu iyoyo achiti hanzi itai zvakati anoita kunge zvinamato mushawa aite zvake zvemakwenzi kana achitishandisira itai zvakati ndiri kuuya sande mama muri kuenda kuchechi here ndikati rega ndizorere unamata kunoda wakasununguka ini handichamboziva kuti ndotanga ndichiti kudii rega ndigare zvikanzi ndiri kuuya sande ndozokuudzai zvakataurwa nemukwasha wenyu pamwana ine hoi saka unopererwa ndinongochema dai Mwari vasunungura mwana uyu ashanda ivo dai vanzwa tsitsi vari kuudzwa kuti mukasunga manje matombo uyu pamwana anoshanda munodyei zvese zvapana kudotorwa nevaprofita kuenda parutivi kudai so pasina vanhu kunonyengetedzwa hapana akabatirwa tsananguro dzokuda kunwa mushonga akabatirwa tsananguro dzokuda kuzvisunga ndikachemera kati Mwari pindirai vakaimunamato asasvike papi asasvike ipapo saka zvese izvozvo zvinorwadza ameno ivo Mwari kupona kwemwana kuti ivo ndo vachazviita nekusunungura uyu mwana uyu kuti awane basa izvo anongonoswera pagedhi kubva kuseni hapana kutorwa oto panochaisa vanhu 4 o'clock udzoka hapana vamwe vachitorwa iye hapana vamwe vachitorwa iye hapana saka ameno zvichaitawo Mwari kuti vachaitawo sei anosvika rini ndokurarama kwatiri kuita ameno kuti mazvinzwa kuti zvinofambawo sei pane pana achida kunzwisa mama ndanzwa muchitsanangura imimi kuti guriri makatorionawo makazomboita here nguva yekubvunzawo baba kuti guriri riri kuite chingave chii mwana uyu akanga akutozvitaura iko zvino ndiri pano ini ndatoriona mushure muya saka ndakazombotarisa ndati guriri riri umuridharadhara vanoridi handa kuriona ndikambopuwa hamuna mato futi tiri kwatatiri kumoroweni kokuti endai mubhachire sutu rakadai munokanda dombo iri after 3 days muchaona chamuchaona imomo ndakaona kabanga kane muromo wokuti kana kakadyunga aurarami kana kakakuti juu pano kudai aurarami kabanga kakagadzirwa kunge pfuti kantova nehendro yekuti chokuti chavanoridza nacho pfuti zvezvi kuti vakadai chadi yarira kanhu ikako ndakashaya kuti kanurudzii ndikakatora ndikakatamisa ndikaisa parutivi handina kuzokaona ndikatengerwa masendros nemusikana ari pano nemasandaki ndikati bhutsu dzawanda rega ndisiye masendros angu ndichamapfeka zvangu ameno ndakaita 4-5 months nakumapfeka ndaenda pamweya zvikanzi ndiri kuona bhutsu chena dziri mumonaki ndedzani dzakaita kunge mabhandi ndikati ndedzangu zvikanzi dai pasina kuti muri kudzida maidzida zvisho pamakati nditengerere kuti masendros takaita mindonoti majizasi chichichi muri kutuda dai musina kupfeka twakapfekwa nechekati tunopfekwa kare twakatopfekwa ende tunotopfekwa imi kuti tunyona hatusi tutsva tonotori nevanopfeka sei izvo zvikanzi ndatokuudza kuti hadzisi dzitsva dziri kutopfekwa nani zvikanzi ndatokutaurirai kuti ndati dzinopfekwa taive nenguva imwe yekuti taiona miwezva yenyoka kupiringana kwadzafamba nako wakushaya kunyandura uswa pamune makaunganidza uswa kushaya kuti pamwe tinorumwa hapana kana nyoka yaunoona udai pamweya zvikanzi ndo nyoka yatiri kutaura iyi tati yaimbenge iri 1 asi dzadini dzawanda kotodiiko vazouya vanagura nyanga zvokunzi munhu wese hapana anoramba endai kupi endai munopinda nevatsva mese hatizivi mamiriro amuri ini ndaizviendera kuchechi ndikati ndandiende pana gauro ndoenda kuchechi ndichipfuura ndobva hanzi munhu wese engatsa kuenda handosauka hapana chandodini chandodya tichingosvika kudai so vakabva vabatwa zvikanzi murume uyu ane mushonga wombobobo ane mushonga wakaipa murume uyu mukadzi uyu ndiye anomurwarisa uyu unyare unoita kurepa mukadzi kuope murume mukuru akadai amunyare here mukadzi uyu hausi miri wake mukadzi uyu anorwara ndimi munomurwarisa ko mukadzi yeye akarwara imimi muchashandirwa nani haunyare here ndakanyara
zvakaitwa ipapo. Ndakanyara zvokuti ndakati kundatsaukirei nepano zvikanzi ombererai amai ava havana chavanoziva. Ndakapfeka dhuku rangu chena zvikanzi machenero akaita dhuku iri ndokuchena kwavakaita ingovakomerai kuti musazofuririka gogo kuti muzobata. Baba ava ndo vane zvese zvavainazvo baba vane mubobobo baba vane zvavainazvo mumhuri mavo pamba pavo munhu wese vakadzi vese muno mumavhireji vanoita vakadzi. Ndobva vachererwa gombapo zvikanzi ita zvaunoita usiku. Ndakanyara mwanangu nazvino ndinonyara ndikasvika divi iroro ndinonyara. Ita zvaunoita. Ita zvaunoita. Vakarara vakaitiswa zvavanoita. Vakarohwa netsvimbo zvikanzi uda kunyepedzera kunge hausi kuziva zvaunoita. Ita. Vakarohwa musana ivo vakaita asi vakabhadhara mari vakabhadhara mbudzi nembudzi. Unobhadhara zvausingazii. Tiri uko futi kunyamashesha vakabhadhara zvembudzi nechii. Tiri uko futi kechipiri vauya futi munyamashesha vakabhadhara futi mbudzi nendiro nemakapu nechii makapu matsva zvese vakatora ndichatsiva zvese vakatora vakabhadhara. Vanenge vachibhadhara chii ivo vachiramba kuti handachandoziva. Ndopanondinetsa kuti vanorambei kuti handina chandoziva zvavanenge vachibhadhara izvi vanobhadharirei nhasi zvasvika mukugodza. Sekuru ingobvumai inofunga kubatsirwa kwechechi kwakareruka kwakasiyana nezvemang'anga. Vanoramba iye zvinochionai pamagaura muri kunyadziswa. Dai muchibvuma panouya vechechi paipa imi nyange musingapinde chechi munobatsirwa chinyoro hamubvumi chionai kwazvasvika. Inini musi wandauya ndichiti ndikuvinga pungwe yemwana iye ndanzi uya ine mwana pane pungwe pamba iri kuda mwana. Ndini ngadai ndakafa vanhu vachiuya kupungwa ngadai vakasvikira parufu rwangu. Musi wa 27 June ndini ngadai ndakafa 27 June ndini ngadai ndakafa. Unogomera uri papa havamuki. Vanenge vakashunura sawachikunzwa. Ndakarutsa ropa. Kana kuti vatsukunyuke kana kuti vadi ndakanyatsorara zvakanaka ndichisvika ndichiburuka manheru ndangonzwa hana yangu kuti panomira zvakanaka ndikarara zvakanaka usiku 12 o'clock ndatanga kurwara musoro. Kuseni ndatsvagirwa munamato nemukomana ndopa ndakarutsa ropa. Ndakarutsa ropa rakatyisa. Zvokuti izvo zvinotonzwa kuti divi rangu apa handisiraiti. Ndikada kuti ndikosoro takaita kutonyingirira pakabuda ropa riri fresh. Kana kuti vatsukunyuka kana kuti vabvunza kuti izvi zviri kumbofamba sei muinavo kudai. Ndopa vanga vachifumurwa manheru usiku wese pungwe vachifumurwa vachiramba zvisikana kuseri mwemwe yakaramwa ikaenda. Svikana nhasi uno. Mwana svikana azouya kuno zvazora kumurovera kuno kuti zvinzi handiti akafira ikoko handisiri kuno ndiri kungozvibata wani. Musi weMande uyu angadai afa mwana zvitori zvimwe. Ndatonyara inini kuti kunhai mwana tata ari kubatsirwa afira kuno. Enda kana kumuroora waichitaura chiti chii. Saka zvinhu zvinondibata kana kuti ndisvika muchivanze ndiri kutya kuti nditarisane navo. Ndiri kutya. Ivo vari kungobvunza kuti vanouya riniko. Vanouya rini ndiri kutya kusvika mumusha kwazvimba ndiri kutya. Ndiri kutya ndikatombonze nemweya mhai ndiri kuona mweya wokuti muda kubheta ndiutize musha wacho ndiusiye. Ndikati zvitori nani. Zvikanzi kana matiza kuuyu mwana uyu anenge akazemberana nemi zvozofamba sei. Ndikati ndakundikana. Zvikanzi hakuna zvinopera rambai makashinga munamato asi unosvika rini usingasvike mumusha munamato chinzi haifaniri kusvika mumusha. Unosvika rini. Ndakarwara ndikaenda 27 December 2022 ndikatorwa nemwana kudomboshava ndichirwara. Akaudzwa nemukomana kuche kuti baba ndimurwarisa amai. Ndakaenda December 27 ndakadzoka June. Ndakadzoka June nditori munhu akasimba zvinochisa kungosvika mumusha kudai. Zvatanga. Nemuchirwara nima. Unongonzopera simba kunge wakatakura chinyi matombo kunge kudini kuti utendeuke unototendeuka nenyama yese kudai kuti utendeuke zvokudai so uchinzwa kunge hameno zvawakatakura matombo achita kunge wakasungwa matombo uchifamba kudai. Musoro uyu hazvigoni kuti zvinodai hazvigoni wakarauda kuroverwa padombo kuroveswa padombo. Izwi nguva zhinji nderekupera paye paunoti vaKristu handiti kana wasangana muedzi unonamata. Unamata ikoko izwi ndobva radi raenda. Noenda izwi 3 weeks rakapera. Saka unosvika kupi.
ende vakatoona kutoti usiku munhu uyu pane zvasangana nazvo, pane zvaaona arara achinamata, kana anokubvunza kuti kuzvambofamba seku chiiko mama dii muroro kuti mama ita sei, maonei, ndangoti handibude vega ndiite sei, vapedzerane vega panze ipapo, havakubvunze. Ukatodaro havatarisane newe, hazviiti, havatarisane newe, vanokasira kubva pachivanze kuenda kunozvigarira uko, ndipo mvura, uya nesadza, uya nechakati, havauye kupi, havauye pachivanze. Vakangoona kuti usiku pane marariro awaita warara uchinamata, havasviki kutarisana newe. Saka unosvika kupi? Izvozvi ndiri kuno 7 manze ndiri kudomboshara. Nhasi uno so ndakauya 30 August 30 July pandauya pano, ndichiri pano nazvino. Ndinosvika riini minamato isasvike muchivanze, munenge muchitoshandisira mwana minamato yapera. Ndoita sei oraiti, kusiri kutiza mushako chande kupi. Baba vachiti mwana uyu paakazvarwa nhengo yake panga icharuvare, anga akadai sekaka, zvakaita kavara aka ndo zvazvakaita nhengo yake. Tichingoti mwana akanaka, enda pachemba apo, haisi kubuda iyi, achidzoka urara, ukamusumudza unomuitisa pasi apo, anoita chipo che30 minutes achiita inoerera kusvika kuratidza kuti paanenge da kuita painenge achikundikana ichiramba kudini kuuya ichitsvaga nzira ichishaya, paanozobvavarira paipa uchiti ita inoerera kusvika uku, yakawandisa weti kana kuti tizive kuti zvakafamba sei. Ndo pandakazoti rimwe zuva baba vacho vaisona sechiro yaiwe kubasa, ndobva vashandisa tsono, ndobva vapindisa dzimwe tsono, imwe havana kuona kuti yadonha. Ii ndiri kugireta chibage changu chembeu, ndikati mune chakaborwa ari wokutobva, ndikati Priscilla ndichovhere chibage icho chiri apo swededza kuno. Ndopakati tsono igogo, baba vasiya tsono, ndikati uya naye kuno, ndobva ndaisa pawindo muri mukicheni, chinguvana akukwenye mubhurukwa make. Ndikati iwe chii chandikurwadza? Ndikati ungazviise tsono kai wambononga imwe, rara apa tione kumbisa bhurukwa. Ndopandakadai amai Priti mukai, mukuru wacho anonzi Priti, ndikati amai Priti mukai mune zvakaita mwana wenyu. Vanga vanopedza kunwati kuma 11 David varara apo, ava ndobva vapedza kusona, ndoramba mama vangu vari off vashanda apo, mukai muone mwana wenyu amai Priti. Zvikanzi akaita sei mama? Ndikati mukai enda kuna mama. Ndikati mutase munhengo make munhu kunode, nai mama mwana wangu ndo zvaakaita. Ndikati mama usingatarisi here kumama, ndikana imi munomugezesa kochirudzi? Ndikati hameno kana amai Priti. Ndokutotanga mumwe murume arwara mwana iye futi kungoita kakuvhumuka, ndobva tanzwa kuti apo pane anobatsira, ndobva taenda. Zvikanzi mama mwana uyu kana akura achazonetseka kuenda kunguva, haana kuda kuti andijekesere, achazonetseka kuenda kunguva. Ndikati sei? Zvikanzi angazoita nhengo kunge murume. Hatina kumborangarira kuti nditi ari kutaura kuti kudii. Patopera gore ndo pakadaro zvetsono zvizvi, ndikadai pakarova hana yangu, ndikati asi ndo zvaitaura komweya, handi unongotaura kuti tarisai mwana mama, kana maenda kupi, kana maenda kumba, honai mwana amai Priti. Ndokusumuka ndokuenda kukiriniki. Zvikanzi akamuona ndiani? Zvikanzi gogo vake. Zvikanzi vadani kuenda pai? Zvikanzi gogo makamuona sei? Ndikati ndaifunga kuti azviisa tsono mwana uyu nokuti anga ambononga imwe. Pandakati rara tuone pamwe wazviisa tsono, ndopandakaona ndikamutsa mai vacho, ndokudedza mastudents yaidzidzira yaye. Zvikanzi uyai ndokudanana. Zvikanzi taudzwa chimwe chidzidzo nagogo ava, be mwana uyu makairwa kupi mimba? Zvikanzi pano. Akasunungirwa kupi? Tikati akasunungirwa kuChegutu ko 3 days, tikati pano. 7 days, tikati pano. 6 weeks, tikati pano. Ingati aitarisa wane mwana, asi izvi chimwe chidzidzo chamatipa ichi, kana tichitarisa mwana hatitarisi zvedu papi ipapo, tinotarisa mwana kuti pamwe haana kuendera kudondo, asi izvi zvekuti tarise nhengo hatisatambozviita. Matotipa chimwe chidzidzo mama, mastudents honai zvaonekwa nani nagogo. Kubva nhasi munhu akauya nemwana, tangai kutarisa papi ipapo, hazvinetse, endai kuHarare. Hazvimbonetsai izvi, kana makuenda motora nhamba dzangu dzefoni,
ndokuendesai kune munhu wekuti amumbomira paraini ndaimboshandirako zvakanaka. Tadaro ndobva mukomana atenga musha zvanangana nekutama taakwatiri kwazvimba. Ndokwakazobudira nyaya idzodzo manje kuti achienda dzikana tazoenda kuyoko ndokuchionekwa mwana akanaka. Vatopfeka vakuda kutomuita theatre iya nasisi vacho vamwe vari kwandiri kutaura kunodai abva afa kuseka. Mauya nani nagogo vake mama venyu ivadani gogo maya nemwana kuzoti ndikati ngapakadhi sister zviripo wani zvikanzi aiwa taurai ndibva ndataura zvikanzi zvandiri kuona tarisai kuti ndizvo here zvamavinga pano ine kunotarisa kude sendikati ndakatomurova ndikati sister pamwe zvachika chipatara ndobva afa kuseka zvikanzi mati gogo ndikati sister ndati zvachika chipatara pamwe zvachika chipatara zvikanzi ndo zvandiri kuona kai zvikanzi tarisai gogo tarisai futi ndobva ndatarisa ngati mwanangu izvi ndezvamwari. Zvikanzi pane pirisa randingamubayira pa ndikati hamenozvo zvikanzi ndinongonyora kuitira kwamabva transfer vazive kuti makadini makasvika kuchipatara hapana chandomupa tabata banga here tikati hapana. Zvikanzi dzokorera kutarisa kunyatsoona mwana sezvaari mwana asikana sezvaari zvikanzi endai. Saka kusvikana nhasi kureva kuti ndokwakuri kutanga kwenhamo here ndombofungidzira kuti pamwe. Saka ndotoona kutoti dambudziko racho ihombe dambudziko rachona dai vasunungura mwana iyeno yandichaziva kuti ichaafekta liver uye nene pachipatara tikutyira pamwe achaafektwa liver. Takaenda naye pachipatara apa musi uya ndobva abipiwa majekiseni 3 zvikanzi hatichaziva mai kuti liver rake pamwe aafektwa. Apa vanga vaitoti after 2 days muzodzoka naye masu akaramba akadai timutarisi. Saka nhasi ndatogarira titore ropa tonoti chii chiri kukonzera kuti masu aramba akadaro. Maglukosi akapuhwa, mishonga, majekiseni waya maronda akapora. Saka nhasi taifanira kudzokera kuti anoonekwa kuti maziso acho vangamudiva timutore ropa tonotarisa futi kuti chii chiri kukonzera iyero yachona. Asi tine chingoendera muchipatara kuti mutemo vanozoti hamuna kuenda naye mupi muchipatara asi uende pano nepano kuti nyangwe mukaenda papi nepapi muchapedza mari asi nzira ndeipi ndiyo iri papai. Saka mama rubatsiro rwamuri kuda ichipendera rubatsiro rwamuri kuda imimi takatarisa nematambudziko ese amataura kuti vanasikana vari kungodzoka imimiwo muri kungorwara zvamusinganzwisise mwana uyu ndiye akungobudawo yelo ndiye zvakare ari kunanzwa nenyoka maziso zvichienderana zvakare nemuviri. Rubatsiro rwamuri kuda imimi rubatsiro rwakaita sei uye muri kuruda kuvanhu vakaita sei? Ini izvizvi ndingatungamira hangu handina chandingataure pana izvozvo. Ivo baba vemwana ndo vangazive kuti vangataura vachiti kudii. Baba Priscilla ndanzwa mamawo vachitaura matambudziko ari kusangana nemhuri uye vari kuti aiwa inini mishonga iyi kai baba ndakatozongonzwawo taenda kunobatsirwa kuti mishonga iyi vakatoibata vasati vandiroora ivachitorodzhaya vachiri kuzvishandira yakutambudza vana kuti vazukuru vananzwe nenyoka vana vabviswe umhandara nenyoka idzodzo ende mai vari kutaura kuti patiri kufamba iri kunzi aisiri nyoka hwani dzanyoka zvichirira nekuti pane tumwe tukomana twakawanda zvakare turi kushungurudza chimhuri. Rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nezvese zviri kuitika mumusha muri kuruda rwakamira sei uye kuti rubve kuvanhu vakaita sei? Ini rubatsiro rwandingada nderekuti kana pane anokwanisa kutibatsira kuti kana kuita go back to sender muridzi wazo wasangana nechinhu zvake iye ndiye anenge akuzoziva kuti odii kana kuti vanokwanisa kubvisa iyo nyoka yacho inongotaurwa iyoyo nekuti pamashure apo hapana kana 2 months ndakambofamba futi kumwe futi vaenda zvekudzura iva machechi ava vakauya vachiti tinobvisa vakabvisa chimwe vachiti inonzi nyengezi kudii tikabvunza saka nyoka yanga chinzi nyoka iyi nenyengezi zvikubatana apa vakanzi iwo ndo chino chinosara kuita sei kuita nyoka futi saka mudada dambudzo ringe zvatopera hanzi ringe zvatopera iye mwana uyu akadzurwa zino ranga rine chuma mudumbu vatakafamba futi zvikanzi hapana chakadii chakaitwa asi takatobatira mbudzi nehuku ikoko huku 2 nembudzi imwe chete
asi vangarotaura zvavo mari yakanati kunga mungoona mamiri akata zvinhu vari panapa hapana kana nechiripo tikapeka zvinhu zvikaenda asi kufamba vanhu hapana chakaitwa ndezvavo zvekugadzira zvinhu zvavo zvekumbari asi munhu unenge une dambudziko haumire kuda sei kufamba iyo pacho pakabviswa zvinero chakabatwa ichi mwana akabva tanga kuita wese akatanga kutokwenya zvanga asingatoita zvekutowedzera zvekuti panga pakatoipa saka indoti kana kune vanokwanisa kubatsirawo mari ndabuda mari yakawandisa izvo handakana kutangira basa chena asi kumboshanda saka kuti ndiwane mari kuti ndibhadhare munhu ukuthi andibatsira nenganyepe asi kanawo zvinhu zvanditambanukirawo anozokwanisa azoregerega zvangozodi kuzotenda kuti izvo zvagara zviriko asi pari zvinhu zvakadidi zvakandiomera mwana atambura kwenguva refu kana pane vanokwanisa kubvisawo iyo nyoka yeyo kana zvii zvichabuda handizivi vanokwanisa kundibatsira nepavanodi vanogona nekuti kana upenyu hwanyanyizvo wakatooma kwete inini ndega muri yese mabasa haasi kufamba izvo ndo zvakasunga vanasikana hapana kana zvichimbofamba ingava pfuma chaiko kwete kwandati ndega mari haisi kandobatika muri yese saka kana pane anokwanisa kubatsira kana kubvisa kana kuita go back to sender iye muridzi auye ega ataura kuti ichwa ndindakuenza zvakati nezvakati zvinhu zvangu izvi nekuti ivo kuti vabvume kuti zvinhu zvakati ndezvangu hausi kubvuma kuti ndezvinhu zviri kufema kuti mushonga ndakapiwa wechiwelaki asi kuti ndichizoziva kuti mushonga wacho wakaenda kupi handichaziva asi izvi zvinotaura kunzi ivo vanotoziva zvavarikutodi zvavakutoita nezvinhu izvi vanotori connection nazvo zvinhu zvavanotaura nazvo vachitowirira pakuita kwavo zvinhu zvavo asi iyo ipo asubadi papfuma saka ndoda kuti kana pane anokwanisa kungoita go back to sender zvodzokera kupi kana patori pajesu kana kufa kana kudii ina asina basa nazvo nokuti nguva yanatatambura yari besa zvinhu zvandaruza panguva iyo kubva muna April imomo zvawandisa ndaruza mukana yemabasa akawandisa basa ndoroshiedza basa rakanaka nemari yakanaka asi urishanda one day 2 days chakufonera zvatopera zvakadaro maita basa baba Priscilla tinovimba kuti sekukumbira kwamaita kuti ko zvino hamuchasarura maangoda munhu wese nazomutaura zvekumasowe kuti munoenda kumasowe manje kukazofona munhu kana kuti anoita zvechivanhu makazosununguka here kuenda ikoko imi mataura kuti munoita zvemasowe zviri zvaizvoso kumasowe kwacho ndakanomira kuenda nekuti ndakatoona kuti hapana kana kwandiri kudi hapana kana zvandiri kuita batsiro vacho asi kuroona hongu vanhu mutoro vanenge vachivaka chokwadi yavanotogutana nacho apa vanhu vavadi vamira chokwadi zvine simba asi uchikufina mumba musha macho hanzi zvinenge zvatopedza simba kudhara izvo zvikubva pesa apa ndikusanganisa zvechivanhu nezvechipostori handirachi andikusarura nekuti munhu ndoachi da rubatsiro handirana chaanombosarura tinotenda mazvinzwira mhuri yezimbabwe mhuri iri kuti iko zvino magemenzi tatomboturika magemenzi tatombosiya kuenda kuchechi tambomira nekuti hatichazive kuti toita sei dambudziko riri kungoramba riripo munamato tiri kuvakirwa tiri kuona kuti aiwa zviro kwazvo mapostori kana kuti vana madzibaba vari kumbosesekedzawo dambudziko iri asi chatiri kuona ndechekuti hatichazive kuti zambuko toriwana kupo yero basa vana sekuru nanambuya vechivanhu yero basa vana baba nana mai vana profeti mabishop yero basa kuti tibatsirane kunobvisa zvinhu zviri kutaurwa kuti aiwa zvirimo mumusha zviri kurara nevana hanzi zvinhu izvi gondwa uyu haasi kusarudza kuti muroora here muzukuru here kana kuti mwana vana vese vachangozvarwa vari kuzongokura kana kuti vari kuzosvika pakuroorwa vasisiri mhandara nyaya yanyanyofambirwa kana pano neZim News inyaya yemwana ane 7 years ari kunanzwa nenyoka zvekuti ari kukwenya zvisingaperi ane maronda ainawo pamwe chete nekuti mwiri wake wese maziso paari kunanzwa nenyoka ari kumva abuda yelo ndio nyaya yatati nhasi uno regai timbonzwawo nyaya edzinenge dzichiitika kuno kwatiri kuChegutu ichizosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyogi tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.